Genesis 48 from verse 8. Jacob was very old and almost blind, which means he could hardly see. Jacob was very old and almost blind. He didn't recognize the two boys and so asked Joseph, "Who are these boys?" Joseph answered, "They are my sons. God has given them to me in Egypt." "Bring them to me," Jacob said. "I want to give them my blessing." Joseph brought the two boys to him and he hugged them and kissed them. Jacob turned to Joseph and told him, "For many years I thought you were dead and that I would never see you again. But now God has even let me see your children." Then Joseph made his sons move away from Jacob's knees, and Joseph bowed down in front of him with his face to the ground. After Joseph got up, he brought his two sons over to Jacob again. He led his young son Ephraim to the left side of Jacob, and his elder son Manasseh to the right. But before Jacob gave them his blessing, he crossed his hands, putting his right hand on the head of Ephraim and his left hand on the head of Manasseh. Then he gave Joseph blessing. I'll skip to verse 17. Joseph didn't like it when he saw his father place his right hand on the head of the young one, Ephraim. So he tried to move his father's right hand from Ephraim's head and place it on Manasseh. Joseph said, "Father, you have made a mistake. This is the older boy. Put your right hand on him." But his father said, "Son, I know what I am doing. It's true that Manasseh family will someday become a great nation, but Ephraim will be greater than Manasseh." May the Lord bless the reading of his word. Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Ndinotenda Mwari zvikuru mangwanani ano. Shoko randinaro title this message, The Power of the Cross, simba remuchinjikwa. Hama dzangu regai nditange kutsanangura chinhu ichi. Basa rakaitwa pa Calvary, basa rakaitwa pa muchinjikwa, it's a done deal. The devil will never reverse that one. Christ died once and for all to save humankind. The part yasara kuvanhu is to believe. So munhu ukatenda unorarama musimba remuchinjikwa, munhu ukatenda unosangana nema benefits ebasa rakabatwa pa Calvary. The devil will never reverse that one. Jesus' second coming yake aisi to die on the cross. Nekuti zvaakaita pamuchinjikwa, it was done once and for all. So mangwana nanu nditendere titaure pamusoro pesimba remuchinjikwa. Baba Chiwara, I'm happy to see you online. God bless you. Thank you so much for tuning in. So Ephraim na Manasseh vana vakaberekwa mu Egypt na Joseph. Zvino sekuru vavo baba va Joseph anova Jacob vakauya vakugara mu Egypt. Joseph anzwa kuti baba vake vasvika ndokubva atora vana vake Ephraim na Manasseh akaenda navo kuna baba vake kuti vandoona vana uye vana vagore kuropafadzwa. So Bible rinoti Jacob anga akura akwegura kuona kwakunetsa, he was almost blind. So mukomana anonzi Joseph auya nevana vake pamberi pababa uye nekuziva kuti baba havasi kunyatsoona, akamisa vana maringe achijaja position ina baba kuti pavachatambanudza ruoko rwerudyi ruchabva rasvika kuna Manasseh anova first born, pavachatambanudza rweruboshwe ruchaendawo kuna Ephraim anova the second born. Tarisiro yake nekunzwisisa kwavanoita ndeyekuti ruoko rwerudyi
rinotaura greater blessing than the left hand. That's why shoko parinotaura pamusoro pajesu rinoti agere kurudyi rwababa. Nyaya haisi in terms of position, but nyaya ine chekuita nesimba reposition yacho. He is seated on the right hand of the Father. Isiri position yekuti right, but iri spiritual position yekuti akagara mu place of authority, mu place of greater power. So Joseph aunza vana vake kuti baba chiropafadzai vazukuru venyama. But nokuti wainzwisisa nekuziva kuti baba vakura vakwegura havachagoni kunyatsooni, so akabva aronga mapositions maringe kunzwisisa kwake kuti kana ari mukuru anofanirwa kuenda ku left side, kana ari mudiki oenda ku right side, kuitira kuti kana baba vakutambanudza maoko vakugadzika pavana, the right hand ichandobata pane mukomana muhombe anonzi Ephraim, then the anonzi Manasseh, then the left hand ichandobata pane mudiki anonzi Ephraim. So setup yaaita iri maringe kunzwisisa kuti baba vakura vakwegura havachagoni kunyatsooni. Hakuna zvaigona kuitwa naEphraim kushandura zvinhu izvi, nekuda kwekuti by birth naturally he was the second born. Muupenyu mukurarama kune zvinhu zvatakasangana nazvo, zvakatiwira, zvatakakura tiri mazviri, kwete by choice, asi nekuti takangoberekwa tiri kusaidi ikoko. Kumusha kwaunobva hakugone kushanduka ndo kumusha kwenyu. Vabereki vakakubereka hazvigone kushanduka ndo vabereki vako. Hama dzako dzauinadzo vakoma nehanzvadzi dzako ndo hama dzako hazvigone kushanduka. Wakaberekwa ikoko. There is nothing you can do to change that. Mu life mune ma circumstances ekuti iwayo ndo awakarerwa maari ukasangana nawo ukakura maari, ekuti kana ukadi haugone kuzvishandura iwe pachako nesimba rako. Why? You were brought up in such environment, in such a family, in such a system. But kune chinhu chimwe chete chine simba, chine voice pamusoro pemamiriro ezvinhu asingagone kushandurwa newe. The power of the cross. Simba remuchinjikwa. Vakomana vari vaviri, mumwe mukuru mumwe mudiki, sezvakaitikawo pakuberekwa kwaJacob naEsau, kuti iye Jacob aiva mudiki, Esau ari mukuru. Haana zvaaigona kuita, asi kune simba remuchinjikwa rakaitika. Mai vake vakataura naye iye Jacob, mukoma aenda kundovhima, akakwanisa kutakura a blessing yanga iri meant for the brother, nekuda kwekuti mai pane zvavakanzwa vakatakura nhumbi yevakomana. But nyaya ndinaye nhasi ndeya Ephraim naManasseh. Munoziva hama dzangu kuti kune zvinhu muupenyu zvekuti kana ukada kuita mitsimba, ukada kumira nekudii, iwe pachako hauna simba rekushandura zvinhu izvozvo kunze bedzi kwesimba remuchinjikwa, the power of the cross. Ephraim aiswa ku left side, Manasseh ku right side, kuti baba vagone kunyatsoblessa vakomana in a proper way inonzwisiswa naJoseph. Asi Bible rinoti baba vakuropafadza kana kuti kubata misoro yevakomana vakapesanisa maoko avo. I remember preaching this sermon. Vakapesanisa maoko avo. Joseph waitarisira a straight and a right order, but baba ndokubva vaisa a cross pavanga vari suppose just to lay his hands in a straight way. Unoziva here kuti zvinhu zvikafamba in a straight way, semarongerwo nemaberekerwo nemagariro azvakaita, hazvisi favorable to your side. Why? Nokuti zviri pa straight way yekuti kana usina kufunda hauna kwaunoenda, hauna chaunogona, kana usina hama hakuna anokubatsira, hakuna anomira newe. Zvinhu zvikangoflowa in a straight or in a natural way, zvinenge zviri ku disadvantage yako.
Why? Nokuti anosumudza marombe kubva muguruva ndiMwari bedzi, kwete vanhu. Vanhu kuti vagone kukuda zvichida haugone kudika semarongero, sematsanangurira, semaonero avangaite. Asi kune simba remuchinjikwa. The power of the cross. Baba vakapesanisa maoko pamusoro pevana vavo. Ruoko rweRight, the right hand of greater blessing, rikandobata. The right hand yakandobata pamusoro pemudiki unonzi Ephraim. The left hand ndokubva yandobata pamusoro paManase. Baba rinoti Joseph achiona izvi hazvina kumuitira zvakanaka. Sister Shamiso Jack, God bless you. Thank you so much for tuning in. Baba Pedzisi, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Joseph haana kuitirwa zvakanaka nokuti order yaanga agadzira yapesaniswa. Shoko randabata rati akaenda kuna baba vake vakati, you've made a mistake. Zvoreva kuti pane order yaitarisirwa yaari kuti is the right order yekungotambanudza maoko in a straight way. But baba ndokubva vakrosa maoko vachileya mahands avo, left hand ichienda kune mukuru, right hand ichienda kune mudiki. Joseph ndokubva ati, you have made a mistake. Ndoda nditaure pamusoro peizwi riri kunzi naJoseph, you have made a mistake. Zvoreva kuti simba remuchinjikwa ndorauya kuzogadzirisa mistake yagara iripo. Izwi rataurwa naJoseph kuna baba wake kuti father, you've made a mistake. Nekuti uyu ndiye mudiki, uyu ndiye mombe. Zvoreva kuti panyika pane order iripo yekuti kuropafadzwa kwako kunenge era. Blessing kana yakubata pauri inenge era. Nokuti the normal way ndeyekuti ugare uri wekutambudzika, ugare uri kulesa power, ugare uri kuenvironment isina kukunakira. Why? Nokuti ndo channel iripo. Ndati izvo dai baba vakatambanudza maoko in a straight way, mudiki aingowana zvishoma, mukuru owanawo zvakakura. But pavakapesanisa maoko, there was an exchange ye greater blessing ichienda kune mudiki. But Joseph ndokubva ataura achiti, father, you have made a mistake. So simba remuchinjikwa riri kuuya kuzogadzirisa, riri kuuya neropafadzo yekuti nyika ikatarisa inoona zvisina kukodzera, inoona sekunge iera, inoona sekunge zvisirizvo, nokuti zvinonzi normal nenyika, zvinonzi ndizvo pakurarama munyika, sandizvo pakurarama kana mwana waMwari muna Mwari. Zvoreva kuti iri kunzi order nenyika ndoyagara iri mistake, iri era pamusoro peupenyu hwako. But vaida vachigamuchira yakadaro zvekuti kana wapinda pamuchato vanhu unonzwa wakutaura achiti murume ndofunga akashaya choice. Kana wapinda papromotion vanoti ndofunga havanyatsomunzwisa, havana kuona mapepa ake nekufunda kwake. Kureva kuti pane era inongogara ichioneka pauri, but that era must remind you kuti you are making it only by the power of the cross. Hey, Baba and love, Patson love, you're welcome. God bless you. God bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. I'm so happy to see you guys. Mwari wakitire nyasha zvikuru. Mwari wakuropafadze, Mwari wakugonese, Mwari wakurwire. So happy to see you, people of God. Priscilla Piri, may the good Lord bless you. Queen Muchape, may the good Lord bless you. Fungisai, how are you doing, my sister? Very sorry, Nina Mozamdara, God bless you. So happy to see you online. Mkoma Semu Nyakunengwa, thank you so much for tuning in. Thank you so much. So happy to see you guys online. So nyandutara ninezha ipanapa ndekuti ukaona muupenyu wako mune imwe ropafadzo unoti imwe blessing yekuti nyika haifare, vanhu zvavanoramba vachitaura vachinongedzera kuti bata haana kufunda, kurorwa hake bata haana kurongeka, zvakaitika hazvo bata haana kunyatsonaka, ari mumarriage nemurume wake bata haana kunyatsofitana. Chibva waziva kuti there was a straight way yaifanira kungonanga pauri in a disadvantage. But there is the power of the cross. So pese pane the power of the cross, people vasina understanding of the cross, they will always remind you, they will always show you.
Ausati wambonzwa statement yekuti pane munhu anogona kubudirira but asina kuti fundei kana kungwara kana kusikurongeka. Zvokuti unonzwa vanhu vachiti but ndi balance mani munhu. Ukanzwa vanhu vachiti munhu ndi balance but ari munhu akwanisa kuvaka imba pekugara. Achengeta mhuri akaendesa nyangwe nevana kuzvikoro nekudii. Vanhu vachingoramba vachitaura kuti but ndi balance. That statement ngariregere kukurwadza. Ngariminister kwauri a deeper revelation. Yekuti chaifanwa kutova a normal way pa life yako kuti vanhu vasacomplain vasataure izvozvo. Waifanwa kunge uri munhu wekutambudzika. That's why Joseph aenda pane maoko ababa vake akakrosswa. Vanzi akaedza kuda kuvabvisa kuti baba muri kuita mistake. Mudiki ndiye ari ku left kwenyu maifanwa kungoenda straight. Right hand roenda pana Manase, muhombe roenda straight rogara pamusoro. Father, you are making a mistake. Izwe kuti mistake ndora ndoda ndishande naro rigone kuti batsira tigone kunamata Mwari nekuonga Mwari muzora nasi. Ukatarisa upenyu hwako. Neimwe nguva vanhu vakasangana nevo vakatogomurisa kuti wakadi hako. Uchiri mupenyu naye. Kuti the normal way, the normal news dzavafanirwa kunzwa pamusoro pelife yako ndeyekuti wakashayika kare. Kuti kana vanhu vachitoita kunge vanoshamisika kuti uri mupenyu, zvoreva kuti zvanga zvisingashamise kuti unzi wakashayika. Nokuti kana vachishamiswa kuti uri mupenyu, zvoreva kuti chisingashamise chaisingafanira kuvashamisa kunzwa kuti wakashayika kare. So pese panouya vanhu vachikuti wakadi yako yese uchiri mupenyu, zvoreva kuti waakurarama life inenge mistake to them. The normal order, the normal channel ndiye kuti dai wakaparara wakafa kare. So izwi rekuti mistake ranokutaura nezvaro panapa rakataurwa naJoseph. Baba vake vapesanisa maoko vakrosa maoko. Baba vakuropafadza mudiki Ephraim with the right hand blessing iri greater and Manasseh with the left hand blessing iri lesser. Joseph akauya akabata maoko akababa akati baba, father, you have made a mistake or you are making a mistake. Ndoda kuti ndikupema homework kuti unonzwa sei uriwe Ephraim baba vako vakakubereka vachitarisira kuti uwane the lesser. Hongu uri second born but hazvaifanirwa kutaurwa munzeve dzako kuti baba vako vakakubereka Joseph ndo vari kurwisa kuti chinonzi chakakura chiregere kubata pauri. I don't know whom I'm talking to this afternoon, but I want you to understand this. There are times that those who are fighting you, they are part of your family. Those who are fighting you, they are people who are close to you. Just imagine your own father Joseph achitaura pamberi pa sekuru wako uchida kupiwa a greater blessing. What are you? It's a mistake. Unoziva here kuti my enemies nevanhu vari kufighta upenyu hwako dzimwe nguva, they are close to you, they are part of your family. But thank God for the power of the cross. Hakuna simba remuvengi richida kana achibva kumhuri kana pashamwari dziri pedyo dzinogona kureversa the plan and the power of the cross to manifest over your life. Father, I pray, I speak blessing and favor muupenyu hwevana venyu zvavanobata nekuronga pamusoro peupenyu hwavo. Ndataura simba remuchinjikwa. I minister the power of the cross upon their lives. Zvisingatarisirwa kuti zviitike muupenyu hwavo, ndataura muchato. Zvisingatarisirwa kuti zviitike muupenyu hwavo, ndiri kutaura wanano. Zvisingatarisirwa kuti zviitike paupenyu hwavo, ndataura kubata zvinoendeka. Zvisingagamuchirwa kana kutarisirwa kuti zviitike pamusoro peupenyu hwavo, ndinotaura simba remuchinjikwa. Ndinotaura simba remuchinjikwa. Nyasha dzepa Calvary muzita raJesu Kristo Nazareta. Amen and amen. Mwari ngavakuwanire nyasha, Mwari ngavakuropafadze. Favor ngaidirwa muupenyu hwako. Zvekuti ukanzwa vanhu vachita zvakaitika pane uyu, ndofunga amene chitsotsi chakaitika, inzwa blessing ikabata pauri. Kune vanhu vasingaitirwe zvakanaka nayo. Usatarisire munhu wese kucelebrate your breakthrough. Usatarisire munhu wese kucelebrate your breakthrough. Usatarisire munhu wese kufarira your blessing. Inotoprovoka nekurwadzisa vamwe. Why? Nokuti ropafadzo nefavor nesimba remuchinjikwa pari kubata paupenyu hwako. Zvinhu zvinoita sekunge zvisiri normal. Zvinhu zvinoita sekunge hazvisiri izvo. Iyo hausati wambonzwere vanhu vachitaura pamusoro pevamwe vanhu. These days nekuda kwesocial media, maybe murume nemukadzi vabuda vachifara zvavo, vari kucelebrate upenyu hwavo, marriage yavo. Unonzwa munhu akuti but murume uyu akadzikama, but onai mukadzi wacho rinenge benzi.
kana kuti mukadzi yakadzikama but murume wacho rinenge benzi so kureva kuti vanhu vari kuti the two vanga vasikafanira kunge vari pamwe chete. A normal way and a straight way ndekuti kana usina kufunda usina hama unongofa uri rombe. A normal way and a straight way ndekuti kana usina anokubatsira anokurangarira anokufarira upenyu hwako unongoparara zvakadaro. But notenda Mwari nekuda kwebasa rakaitika paCalvary nekuda kwesimba remuchinjikwa. Ephraim naManase vakanomiswa pamberi paJacob kuti varopafadzwe, but vanga vamiswa muorder. Vamiswa muorder inonzi iri normal. Kuti uyu mudiki achawana lesser, uyu muhombe achawana better and greater. And the Bible randinakidza chino one chekuti ratanga ratsanangura condition ina Jacob. He was old and almost blind. He could hardly see. So Joseph paari kunza vakomana ari kuti nekuti baba vaone havachanyatsooni, rega ndichoona panzvimbo pavo. But uri kuonera kuti mudhara asiri kuona paari kuisa a cross ipicture yekuti kune zvaaona zvinoda kugadziriswa ende zvaitwa era nemunhu anoona. Let me go deeper. Ndokungaona undinzwa ipapa. Baba havaone, could hardly see, is almost blind. Anoona ndi Joseph amisa pamberi pababa vanavo. In a way inotaridza kuti iye ndiye anoona, Manase ku right muhombe, Ephraim ku left mudiki. But chiri kuitika ndechekuti baba mukusaona kwavo vazosvika pavaudza Joseph pati baba muri kuita mistake, vakati my son, I know what I'm doing. Ropafadzwa naJehovha to an extent yekuti murima mukusaona onekwa nenyasha. Nyasha ngadzikupike ngadzikusimudze. Joseph ari kuti kuna baba muri kuita mistake pamuri kupesanisa maoko. Gamba baba vari kuparidza vhangeri kuna Joseph kuti wese achararama upenyu wakarongwa nenyika, wakarongwa nemamiriro nemaonero enyika, zvakungoda simba remuchinjikwa kuti asangane nenyasha neimwe favor inomuburitsa lesser blessing ichimuendesa greater. Hama dzangu, nyika ine order, ine mararamiro, ine zvayakagamuchira kuti zviitike muupenyu hwevanhu. Asi kune nyasha dzaMwari dzinotaura zviri nani kudarika kuronga kwevanhu nekugona kwevanhu. Hama dzangu, kune situations, kune zvekumhuri kwatinobva uko zviriko chinoita kuti zvibate pauri uri weko, une ropa rekumhuri iyoyo. But chandinoziva kune ropa rakadeuka paCalvary raunogamuchira mukutenda, rine simba rekukrosa, rine simba rekucheka, rine simba rekukanzura, chinonzi normal order, chinounza nhamo nematambudziko muupenyu hwako ngachikanselwe nesimba remuchinjikwa. Mwari ngavaunze imwe order yedenga, imwe order yeCalvary inoita kuti even uri lesser sangana nechiri greater, even uchinzi uri wepasi sangana nenyasha dzekumusoro, even uchinzi haugone kugamuchirika gamuchirwa nekuda kwesimba rebasa rakabatwa paCalvary. Handiziva ndiri kushumira kwaari masikati anhasi, bandikatarisa upenyu hwako unenge ndiwe Ephraim, wekuti nyange veukama havasi kukumiririra. Unotonzwa mavoice avo, unotonzwa kutaura kwavo pamusoro peupenyu hwako kuti haufanirwi kuwana zvakakura. Usakuna vanhu vanongoti vana vemba yekwaningi haufanirwi kuwana zvakakura, vana vokwaba mukuru, vana vokwaba roni. Kune hondo dzemabattles emafamilies. But one thing I've come to tell you, there is the power of the cross. Kune simba remuchinjikwa rekuti ropafadzo yabata pauri, kune vachaona sekunge imistake. Vanhu vachaona sekunge iwongo usingafanirwe, iwongo usingakodzere, nekuda kwekuti vane zvikonzero zviri tangible. Uri mudiki ndiwe Ephraim, hauna kufunda, uri dofo, hauna hama, uri nherera, hakuna anokuremekedza, hakuna anokugamuchira, hauna zvawakagona nekuita muupenyu. So vanhu vane zvavanototarisira kuti zvinofanirwa kuitika kwauri, kararamiro, kalifestyle kaunofanirwa kurarama. Vanhu vane kavanotaura, kavanotoziva kuti iyi type ndeyekusaririra, iyi type haina kwainoenda, iyi type haina zvainogona, iyi type haigoni kuattracta favor kana blessing kana kusimuka. Mwari ngaaunze miracle
yekuti nyika ikaona inoti pakaitika mistake. Zvingaita here kuti murume uyu arore mukadzi, zvingaita here kuti mukadzi uyu arore murume uyu, zvingaita here kuti munhu asina qualification yakadai avake imba yakadai, zvinoita here kuti munhu anotambira mari shoma aite basa rakakura kudai muupenyu. Izwi rekuti mistake rinoreva kuti ndo simba remuchinjikwa, rinounza order yekuti nyika ikaiona inofundzwa kuti mistake. In other words, mistake yakaitika muupenyu hwako inongoda bedzi the power of the cross. Pane ari ku left not by choice, he was born second. Pane ari ku right not by choice, he was born first. But vaunzwa pamberi pababa, iyo baba vavo Jacob vasisa nyatsouoni, but vakaprova kuti munguva yekusaona shoko riri kuti kudii masikati anasi, kuti ukashayiwa munhu anokuona, nokuti uyo ari atora advantage yekuti Jacob ari blind, but paapesanisa maoko ari kuedza kuparidza vhangeri rekuti nyangwe ukashayiwa munhu ane meso ekukuona, muchinjikwa unoona. Nyangwe pakashayikwa munhu ane meso ekukuona ngakuitire favor, nyangwe vanoona vacho vakuisa ku left side, usisina munhu anogona kukuona, but chandinoziva simba rezodzo raMwari, simba renyasha dzaMwari dzinoona. Mwari uyu anoona. Jacob anga asisa nyatsooni, but paari kuropafadza vakomana akapesanisa maoko, kureva kuti vhangeri rinongoreva kuti muchinjikwa unoona. Nyasha dzaMwari ngadzikulokete, favor yaMwari ngaikuone, pasina munhu anokuona, pasina munhu angakuitire favor, wakaiswa ku negative, ku wrong side, but may the power of the cross see you through. Nyasha ngadzikuone, nyasha ngadzitendere kuti upfurire mberi. So pakava nemakakatanwa, pakava nenharo pakati paJoseph naJacob, nokuti Joseph ari kuti baba, you have made a mistake, uyu ndiye mudiki, uyu ndiye mukuru. Dai maisa ruoko rwenyu pana Ephraim rwe-left, rwe-right maisa pana Manase, nokuti Manase ndiye mukuru. Baba vakapindura kuti I know what I'm doing, my son. Shoko ndo parinoti we don't walk by sight. Jacob could hardly see, but is walking by faith. I know. Ahanakuti I see. He is now blind. He no longer see, but Arguti I know. Faith, that's a dimension of faith. Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. So Arguti knowledge. I know, my son, what I'm doing. I might be blind, but I know. Why? Because we don't walk by sight, we walk by faith, and faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Which means Jacob Arikuti, although I can hardly see, but I can hear the mind of God. I can hear the blessing of the Lord. There is power of the cross. The lesser hour and a greater blessing. Kune simbari pamuchinjikwa rekuti vasinga gamuchirwe, vasinga tarisirwe, vanosangana ropafadzo nekugona kwa Mwari. I know what I'm doing, my son. I know what I'm doing. Iya achiti baba maita mistake, baba maita error. In other words, Joseph ari kuti nekuti baba amuone saka mangoita zvinhu nekusaona. But chinofanirwa kushamisa Jacob ndechekuti kana baba vasingaone, why is he crossing his hands to bless these people? Sei baba vapesanisa maoko pakuropafadza vakomana. Rega ntaure chimwe chinhu. Mukomana unonzi Ephraim zvinongoreva increase, addition or abundance. Mukomana unonzi Manase unoreva kukanganwira or to forgive. So pari kupesaniswa maoko, pari kuparidzwa vhangeri riri mulife maJacob, maJoseph, kuti iwe Joseph chakakupa simba rekugona kuregerera vakoma vako, nokuti Joseph anga aregerera hama dzake dzese dzakamutengesa dzikamudii. So pavana vake tu vaakabereka, mumwe anotaura kuregerera anova Manase, mumwe anotaura increase or fruitfulness or addition anova iye Ephraim. Saka pano baba pavapesanisa maoko vari kuedza kuparidzira Joseph kuti hazvina kubva mukugona kwako kuti uregerere vakoma vako, but Mwari chavakatanga vaita, vakatanga vakupa a greater position in Egypt, fruitfulness.
edition. Mwari vakatanga vakupa kubudirira to an extent yekuti zvanga zvanyore kuti ugone kuregerera vakakutengesa uchiuya kuEgypt. Nokuti muEgypt macho wava mambo wabudirira. Let's be real and honest, hama dzangu. Unoziva here kuti munhu akakutadzira pane chimwe chinhu muupenyu, but Mwari vakangokuwanira nyasha ukazongova successful, it's easy to forgive or to forget about that. But imagine kuti munhu akutengesa and you die in slavery or you die in prison, unofa une chigumbu nekurwadziwa. But munhu akakutengesa kupfuura neni zvakaoma kazova successful ukava mambo ukava pautongi, it's easy kuti utreate nyaya iyi sehistory isina basa than kuti uitreate sehistory yaunotsvaka to fight back. People of God, hear me very well. Mwari ngaakuropafadze to an extent yekuti vakakutadzira ukavaona ungatovanamatira ukavanzwira tsitsi kuti Mwari wawanireiwo nyasha. Mufunge zvinorema uye zvakatiomei kuva ne forgiving heart to those who betrayed you when you are still in mess, when you are still in trouble. So baba pari kupesanisa maoko, vari kuti muchinjikwa une simba rekuti munhu agone kukanganwira nekuregerera hama, uye muchinjikwa mumwe chete une simba rekuti ukuise paposition yaunenge able to forgive. Why? Nekuda kwekuti unokupa simba rekubudirira. Jacob could hardly see, he was now blind. But paunzwa vana vaka vari kupesanisa maoko, iwo unonetsa shigara ipapo. Alright, gara ku right side. This is my last bond, amisa ku right side. Just like Ephraim, the right hand blessing. Hama dzangu, kuropafadzwa kwavakomana, kupesaniswa kwaitwa maoko nababa. Evangeli rinongoreva kuti usisina mumiririri, nyangwe veukama vakumukira vachita hano kuti muposition yatakuisa Jacob achaoni, even mukusaona akati I know what I'm doing. Kureva kuti nyangwe zvinhu zvikava murima, Mwari vanoziva zvavari kuita muupenyu hwako. Mwari vane nyasha neupenyu hwako. There is a blessing that will locate you and bless you and hit you. Ropafadzo icharova pamusoro peupenyu hwako to an extent yekuti vanhu vakakutarisa vakakuona vanenge vachiti but haiwa hazvisi proper, hazvina kufita, hazvisirizvo, paitika mistake. Ukavanzwa vachitaura kudaro, chiva this revelation kuti this is the power of the cross. Nokuti kuvanhu this is an error, this is a mistake, but to God this is divine and this is a blessing. Unopiwa ropafadzo yekuti vanhu pane nguva yekuti unogona kusvika panzvimbo wauya kuzoona nezichida reshamwari nehama dzako, usvika wopaka motikari zvekuti vanhu vanokubvunza kuti imotikari yani, waperekedzani, kana kuti wauya nani. In other words, mukutaura kwavo vari kuti it's an error, it's a mistake, kuti type yako inge ichifamba nemotokari yakadai. Iwe chibva wangoziva zvazvinoreva, hakusi kutukwa. Mwari vada kuti uzive chinhu ichi. The power of the cross is speaking over your life. I remember one day I ended up in Nairobi. So I met people vamwe yakuna first patoparidza ku street airport. So ndaitonza bag general to check in. So the guy was like, he was a bit shocked. A street preacher, where are you going? No, vanhu vanokuona nzira dzakasiyana. And I said, I'm going for a conference to Nairobi, Kenya. And he was like a bit shocked. How come? We know you as a Shona street preacher. And today you are saying you are going for a conference to Nairobi, Kenya. Chirudzi. Why? Not either slot, maybe maybe Nangweazo see I'm a big so that I can go back home. To me, Izozo was not an insult. Why? Because pawano zvoona ndo zviri normal izvozvo. Kuti hakuna kwaungaende, you are just a local guy. But mandiri zvakava zvaminister this scripture. Kuti pamusoro pemusoro wako, iwe uri lesser than Ephraim. Simba remuchinjikwa ragadzika a greater blessing.
kuna ana Manase vanotarisirwa kuita zvombe, but ndinoprofita kwauri Ephraim, usingatarisirwi. Pazvichaitika vanhu vachiti mistake, vachiti error, iwe kudza nekutenda Mwari kuti mazviita imi. Unoziva pane nguva yekuti kutaura kwavanhu kuchiita sekunge it's an insult. It must be a revelation to you that there is the power of grace or the power of the cross that is upon my life. Nokuti zvinotarisirwa nekuonekwa nevanhu kuti zvive zvinhu zviri pamusoro poupenyu hwangu, handizvo zvavari kuona. Joseph akati kuna baba vake Jacob, baba mapesanisa maoko makuropafadza hongu, but nzira yamari kushandisa haisiriyo, nekuti ndaunza order iri a straight way yekuti right ngaigare pana Manase, left ngaiende pana Ephraim. So Joseph wazviitirei? Nokuti baba hamuchaoni makura makwegura. Ko baba sei vari kupesanisa maoko? Ravha ngeri kwatiri kuti ukashayiwa munhu anokuona, anomirira upenyu hwako, muchinjikwa haunyarari pamusoro pemhuri yako, pamusoro pebasa rako. May the cross speak blessing over your family, over your life. Ufunge Joseph ndi baba kuna Ephraim na Manase. Imagine kuti unonzwa sei Ephraim kana achinzwa baba vake vachiti maita mistake, kana musoro wa Ephraim wabatwa neruoko runotaura greater blessing. Zviriko mukurarama, zvirimo muhama, kuti zvakanaka kana zvichinzi zviuye pauri, havatarisire pauri. Vane order iri normal, iri natural pakuronga nekunzwisisa kwavo mukati memhuri, mukati memadzinza. Simba remuchinjikwa ngatitaure zviri nani, ngatitaure simba rakakura rinokrosa nekubvisa tarisiro yevanhu mumhuri yekwenyu, tarisiro yevanhu kumadzinza ekwenyu, tarisiro yevanhu munyika yauri, tarisiro yevanhu kubasa kwauri. Vanhu ngavashamiswe, nokuti ndinofarira statement yendu zvikasashamisa hasi Mwari. Ngapaitike chishamiso chinongotaridza kuti Mwari une nyasha dzaakadurura pamusoro peupenyu hwako. Uri Ephraim kudaro, may the greater blessing of Manasseh be upon your life. Mai Mukwena Muguti, a blessed morning to you. Baba Maduro Makadi, God bless you. Mfumo wanga Victor Stole, may the good Lord bless you. Sister Ndai, may the good Lord bless you. So happy to see you. My Sapna Manjenje, may the good Lord bless you. Mishek Mabeka, may the good Lord bless you. Thank you so much, guys. So happy to see you online. So ropafadzo iri kubata pamusoro pa Ephraim. Ine vanhu vanopikisa baba vake, vanoti aiwa baba maita mistake. Uyu mudiki uyu anofanirwa kuwana zvidiki. Munoziva hama dzangu, mukurarama kune vanotarisirwa kunzi zvinhu zvingaitika hazvo muupenyu, but ngazviitike zviri zvidiki. Ndevemba diki, vadiki havana chavanogona, hana kufunda, hana hama, hana vanozivana naye. Asi simba remuchinjikwa rinotora a greater. Mwari ngaakupe a greater blessing that will speak on your behalf. Hama dzangu, kune vanhu vekuti vanhu vakavatarisa vanoti vana vana kumbofitana. Naye murume uyo akaonei, naye mukadzi uyo akaonei. Ukanzwa vachikunyaya vachitaura izvozvo usarwadziwe. Enda pakona uti Mwari maita henyu. A normal and a straight way yevanhu makaibvisa mukaisa simba remuchinjikwa, ndikasangana ne greater blessing nekuda kwenyu. My sister Cynthia Kamanga, muri bwanji pa Australia, Mulungu akudariseni, zikomo kwambiri. Thank you so much. I'm so happy to see you. Joseph ari kuti baba zvamuri kuita zvisirizvo. Baba ndokubva vati I know what I'm doing. Sister Sylvia Dumbu, may the good Lord bless you. A happy belated birthday to you. So happy to see you online. God bless you. Jacob achaoni is almost blind. Achanyatsoona. Vana vamiswa pamberi pake. Haana kubvunza kuti uyu ndiani. Achakaitika mari ndechekuti akanzwa kuti ndinofanirwa kupesanisa maoko angu, ndibate misoro yako muna nditaure ropafadzo. Joseph akabata maoko ababa, akati baba muri kuita mistake, zvamakuita zvisirizvo.
vakati, I know what I'm doing, my son. Chiri kunzi mistake pano kuwanawo mudiki achiwanawo zvihombe, kureva kuti nyika ine zvainoti error nezvainoti zviri normal. Nyika vanhu mukurarama vane zvavanoti izvi ndo zvinofanira kuitika kutype yaananingi. Ananingi vanogona zvakati, ananingi vakanaka, ananingi vakangwara, ananingi vane maconnections, ananingi zvakati ndo zvinofanira kuitika kwavari. Iyo kana waziva kuti hausi favorite yevanhu, hausi type inotarisirwa nevanhu, wadii kutsvaka simba remuchinjikwa. Ava vakomana vakanomiswa naJoseph. Asi ini pane ndiri kuparidza vhangeri rekuti iwe tsvaka simba remuchinjikwa. Kana uchitsvaka simba remuchinjikwa, believe in Christ. Believe in the one and only who can change your life. Tenda muna iye Kristu Jesu. Asingatarise background kuti wabva nepi. Asingatarise kuti waberekwa mhuri ipi. Asingatarise chiso chako, ganda rako, kungwara kwako nekudii. Anongoda vanhu vanouya kunoita total surrender to him. And the blessing of the cross will flow over your life. Mufunge hama dzangu, chinonzi blessing chinhu chinobva pasimba remuchinjikwa. Ukada kuziva kuti urorarama muropafadzo, inzwa kutaura kwevanhu vasingazive Mwari. Inzwa kunyaya kunoita vanhu nepfungwa dzevanhu pamusoro peupenyu hwako, pamusoro pawanano yako, pamusoro pemhuri yako, pamusoro pebasa rako. I've heard people speaking negatively against my family, against my life, against my calling. Pane kuti zvindirwadzise zvinditsondore, ndakanzwa kutya Mwari zvakanyanya, kuti Mwari makandisarudza ndisiri type ingagamuchirike muvanhu. Mwari makawandiwanira nyasha, mukandipa mhuri. Hazvina kubva pakungwara, pakugona kutaura. Zvakangobva pekuti makaisa musimba remuchinjikwa pamusoro paupenyu hwangu. Kudenga kuna Mwari une nyasha, kune simba remuchinjikwa. I've seen this happening muupenyu hwavanhu vazhinji. Uchitarisa background nekunobva nemunhu, nepaanenge asvitswa naMwari, unonzwa kutya. Hama dzangu, ndakaona simba remuchinjikwa muupenyu hwangu. Ndinoona simba remuchinjikwa muupenyu hwamwe vanhu. It's all about the grace of God. Ukada kuzvironda nekuzvitsvaga kuti zvakafamba sei, it will blow your mind. Your mind cannot contain it. Why? Because it's divine, it's of God. Simba remuchinjikwa. Kanzwa vanotaura vachitaura kuti hazvisi normal. Iyi mistake. Hazvaifanirwa kudai. Yeti zvinhu zvakunakira. Ropafadzo yamuupenyu hwako yakakura. But vamwe vanhu vachiona vanenge vachabata maoko edenga aMwari. Kuti Mwari musaise ropafadzo yenyu pamukomana tomuziva, toziva history yake. Mwari musaropafadzo, toziva kwaakabva nako, toziva upenyu hwake, toziva position yake mucommunity. Asi Mwari ngavaite nharo nekuropafadza upenyu hwako. Jacob haana kuti alright, ndazvinzwa mwanangu, rega ndiite zvaunoda. Mwari ngavaite kuda kwavo pamusoro peupenyu hwako. Mwari ngavaite kuda kwavo pamusoro peupenyu hwako. Ugova uchapupu wekuti Mwari vane nharo nelife yangu. Ugova neuchapupu wekuti Mwari vanondida, vane rudo neupenyu hwangu. Why? Nokuti zvakaedza kubviswa. Ozapani pamwe pekuti people are fighting. As I'm preaching to you, there are people who are fighting you. Iwe dzimwe nguva hausi kuzviziva. Nekuti pane dzimwe nguva dzekuti Mwari unovanza vanokurwisa. Nokuti anongoda kuti iye akudzivirire zvisina kuexposwa kwauri. Kune mabattles, kune dzimwe hondo muupenyu dzekuti Mwari vanokurwira chinyararire dzausiri kuona kana. That's why I always tell people you need to thank God all the times. Whether pane zvawaona kana kuti hauna. Nekuti behind the scenes kune mamwe mabattles namamwe mafights ari kungofightwa naMwari based on your behalf, zvisina kumborevealwa kwauri. Why? God knows kuti zvikarevealwa kwauri sometimes zvinokukanganisa, zvinokukuvadza.
nyangwe Mwari vari rutivi rwako, but ukaziva kuti munin'ina wako, mukoma wako, hanzvadzi yako, ukaziva kuti baba vako, ukaziva kuti bamunini vako havasi kufara newanano yako, iwo iri hama, iwo uchivakomodeta kumba kwako, it will damage you more. So there are times yekuti Mwari vanohendla munhu iyeyo behind the scenes. Kune vanoedza kubvisa ruoko rweblessing nefavor pamusoro peupenyu hwako. Why? Nokuti kuropafadzwa kwako vanokuona sekunge kusiri normal. Blessing pamusoro peupenyu hwako vanoona sekunge isiri normal. I know the life of my sister, Mariko Celia, Cynthia Kamanga. We grew up in the same community, a mining environment. She lost her father. She didn't dig kwazo. Her father was murdered. Wakauraiwa baba wao vana vachiri vadiki stereki. Then they moved from Mazo vachienda ku Malawi. They are twins. Vakaenda vari tuma twins twasikana tudiki. They lost their father ku Mazo in a mysterious way. But guess what? When I look at them, skana yava tinongoona kuti Mwari vakanaka. God did something great for their mother. Mwari akaitira zvakanaka mama wavo, akaitira zvakanaka vanasikana. So there are times yekuti unoona the power of the cross paupenyu hwevamwe, ende kune nguva dzekuti unozviona paupenyu hwako kuti dai asiri Mwari akakrosa mwana, nokuti vanhu inzwa ukarasikirwa nemberi kuri mwana mudiki vane zvavanotarisira kuti hauna kwauchaenda, zvichida nehama dzinogona kukurejecta kusakugamuchira. But God will always stand for you. Ruoko rwaMwari rwenyasha runoramba rwakaturikwa pamusoro pemhuri yako. Kune vanhu vekuti they are fighting kuti vabvise, but vari kufighta Mwari kwete iwewe. Saka uchiona kuti haasi Ephraim ari kurwiswa kuti suduruka. Zvanzi Joseph aida kubata, akabata ruoko rwababa wake Jacob. Akati baba maita mistake, akabata ruoko achida kubvisa. Kuti mistake baba. But wese anorwa naJehovha pamusoro pelife yako, Jehovha ngaakurwire. Wese asingade ropafadzo inobata pamusoro peupenyu hwako, ngaashamiswe nenharo dzedenga nesimba raMwari. May the blessing and the favor of the Lord continue to speak on your behalf. Mwari ngavabvise kunyadziswa, Mwari ngavabvise kutukwa. Position yawakapiwa ukaiswa panyika yeku left side kuti uri rejecta, unakonenda unachaunogona, Mwari ngavaite zvinoshamisa nyika. Nyika ngaiti ikaona ive confused, isazvinzwisise. Vanotaura vachitaura kuti inenge mistake, inenge error. Ozapani pamuka kuti nyangwe zvikaitika zvakanaka muupenyu hwako vanhu havafare, havazvione nokuti hazvisi normal kwavari. Izvozvo Mwari ngavaite muupenyu hwako. Ozapane nguva yekuti ukasvika ukaudza vanhu background yako, ukaudza vanhu kwawakabva nako nezvaukasangana, they think you are lying. Why? Nekuda kuti pese panoita nyasha nesimba raMwari, nyika haigone kuzvigamuchira nekuzvifarira, haingazvinzwisise. Kuti Mephibosheth wekulodiba azogara